dare anochitangira pamari ere kana ngokutanga kwacho kudini ondoise muchidimbu kubva pezvakatangira izvozvo forage titaurire nyaya yako yese muchidimbu. Pamusoro Mutape, pamusoro madhodha, tikati tine semhure kwaforage tiri pakuchema nemhete dzakabata baba edu aforage, mhete dziri kupisa mukati mwemusha wedu. Tingati muna 2009 vakata kufa mukati mwemusha kwaforage. Paita mukufa kwacho kudai takasvika pakuzofamba kun'anga tikazwa nyaya iri kunesa pamusha penyu, baba enyu nemukadzi wakadini akauraya munhu, saka panofanira kuti mweya dzacho dzidini dzibatwe dzitaure. For sure muna 2009 mwacho mweya wakadini babani mama sai onini Simeon ngabe nasi mzimu wakabata mhete akabata mhete ngasi mzimu wako kuti auziyewo ngasi mzimu wako anano iwe mune mhete ere mune mhete here iripo. Alright. ya ndikati muna 2009 pacho akadzibata mhete zaida kuti dzidini dziripiwe, akabata ziri mbiri. Yekutanga yacho ngeya Khanyisa Murengo, imwe yacho ngemunin'ina wawo unozi Farai. Saka pakubata mhete idzona muna 2009 akasvika pakuzombodzirasha. Saka ngekuramba kuchinesa kwezviro urwere mukati mwemusha nekundofa, tikati ende kuna baba, baba urwere uramba uchinesa nekufa kuri kuita anhu mukati mwemusha. Kuhamba hayi kwatakasimuka tina baba edu chozwa baba ndiri kuona pane zvamakabata imwe nemukadzi wenyu, saka munofanira udini kuti mugase nyaya yenyu kuti hemudini mweya dzapo mwakabata dzakuda udini kuti dziripiwe. Saka takazoenda mukati mwedare mambo Ndima tochotsanangura. Saka chifini makati nyaya yenyu sekuti ana baba enyu akashasha akadini akarasa mhete ngaichitangiswe pachi pachakubata chii futi mweya. Saka mweya wakazosvika pakubatwa umwe wa mbuya mukubvu uno ari Khanyisa uno. Saka pakabatwa mweya wakasvika pakutaurira baba muripo wawo kuti kwazi aiwo forage wakandiuraya une mukadzi wako, saka nyaya iripo forage unofanira kundiripa. Wakatochajwa zviro zvekuti ndoda mombe 3 nembudzi imwe nedoro mahari 3. Ukadaro ndokuti unonga ndipedzera. Kana usikakoni kuona mari kuripa yekutenga mombe 3 dzachikahwana, unonga uchitenga mombe imwe asi inonga yoperekedzwa nembudzi. Mbudzi yacho inyari kuchena inofanira kuita chigamba chekunini chekusvipa. Wasvikisa kwawakandiurira kumhatso kwaMurengo kwacho, inofanira kuti ukataura kwaMurengo kuti ndauya nemombe imwe yacho yane mbudzi inofanira kuzuva kuti ndadini ndaashira. Uchichinodaro kusvika mombe dzadini dzazopera udara ndokuti ndinongati ari dzedo dzaisingana 3. Saka mweya wakabatwa uri umwe ndokapera kubatwa udaro. Saka izvi zvino ngekushaya mari pakuda kubatwa futi mweya uyu wemunin'ina wawo unozi Farai. Saka ndikati ndo zviripo izvi. Saka mukadzi wakandozwi ngemweya wakabatwa wakati forage iwe sekuti wakandiuraya muri syndicate nemukadzi wako musofa. Mukadzi wacho amuteuri nori mumhatso kwake wakati kuti mukadzi wako azouya mukati mwemusha mwaforage unofanira kunge wandiripira inini wakauraya futi vana vangu uyezve neazukuru angu. Pasina zvirozvo mukadzi wako andidi kumuona pamusha pani paforage. Ndokutaura pakaita mweya wakadini wakabatwa uyu. Usati wandiripa uye mukadzi wako asati andiripa handidi kuona mukadzi wako mukamusha mwani maforage. Saka mweya wafare wakutonesa kuti kwazi mwakazobata mweya umwe futi. Ini ndakuda kuti diniwe ndibatwe nditaure chii zvanoda kwamuri mukomangu ndoda kuripwa futi. Taremba ngekunesa kuti pandadai munhu ndinga uchisunda kuti enda kugara apa. Ndikati ndiyo nyaya payaya. Alright, kumbirai maoko baba forage. ingati pamusoro isangamiri nyaya yari kutaura akomana iyi yakatanga 2009 yatanga 2009 vakadaidza yamusoro vakadaidza pamhatso vakaita mangwanani kusaka yamusoro vakazouya Argatitenge mubvunzo tikasire kusvika
vakomana vari kuti maende pachifu ndima mapuwe mupurisa wachifu ndima pakazobude chakabudepo chimwakabatire mhete munayo here maende pamambo ndima mune mhete muri kuzi mwakabata munayo here ngeyani yakatezwe kupuwa mukuvu hanzi pamusoro baba ayoni zvetirikutaura panapa hatisi kutamba tiri anhu ari serious. Zviri kuzipa mhete makabata mhete mechiti murikubata mhete yani munhu wanga makashaishira. avati kwai munhu zvakashaishira haubati mhete ba iwe wacho usingazvizivi. Unobata mhete uchizviziva kuti shuwa ndini. Ukaibata mhete usiriwe iwewe inokupisa. Saka imimi mhete makabata muchiti hanzi muri kubata mhete yani. avati kwai wakaambuya mukuvu avati kwai ambuya mukuvu imimi pane ubatwa here huri mwakaita vana mbuya ivavo. hapana ubatwa ndakaita saka munozoka pamusoro mobvunza umbichana handipe mwaifamba nababa muri family handizvo saka baba pamhete mwakabata nezvirongo zvamukapuwa mambo papi makadzishe zviro zvinhu ndaida kuti asati akupindura chimbondidzwaiwo tikurumidzo svike kwatiri pena aforichi aya vari kuti wakabvise mari uyu muzukuru uri apo aforichi vakati havana mari saka muzukuru chimbotsanangura kuti aforichi akazobata sei mhete iyi ndiye muzukuru womumushamu uyu pamusoro nokumbirawo maoko ndiri muzukuru wemwafuriji ngati mai angu aikurire sekuru saka zvadaro manje ana sekuru akazondoiunzawo pakati nyaya ino ndochizoti nezviro zviri kuitika mwana sekuru wangu zveishuwa pane zviri kuitika mistake dziri kuitika mufemi saka zvadaro takahamba tingamboende kuchipinge chaiwo nawo nemhuri yese anisekuru ndakatoti mwana asa kuti tihambe tiri pamwepo tizwa kuti chiri kumbonesa mwaforichi chii tochozvibata tanga tine mupurisa wekunobve mbuya ngekwamusha nehama dzambuya nesu isusu hama dzasekuru zvakandoye kuti sekuru aya nemudzimai wavo pane dambudziko rekuti pane anhu akafa mune zvisina kunaka. Saka zvadaroko mwedzi wapera kasekuru petakatiri Mwandima tochozoende Mwandima tochohamba tahambe kudaro ochobate nyaya yekuti sekuru aya nemudzimai wavo pana sekuru wangu akadini akafa ngenyaya yawo nemukadzi wawo amukuvhu ari kutaura mwana wakwamuremukwa pachikwizira. Saka ndingati ndiyo nyaya yakaikita. Saka yabatwa kudaro zvakazozwi mune mhete here muhomwe mwenye mune mari here kana kuti sendi. Saka ini semuzukuru ndakandiine mari here sekuru ndakumupa mari mudini mutende mwatenda here uchoti eya zvishowa ndadini ndatenda ndochowape mari ya uchotenda yototsirwa nyaya musoro paya patotsira paya otopuwa ogachira oise muhomwe. Saka ini zvakutondinesa mainge zvokuti takungatodzoka raya kumasuru. Saka ndozvotondinesa afuriji godo kubatsirwa mabvemuzukuru yataura ende moti afuriji mungadai mwatotaura kuna mambo shuwa ya mhete ndinayo mhete ndakabatira mbuya mukubvu iri apa kuti chero mwabude munomunga pamhete pandi parikobatwa nani kana zvade kuripirwa zvazviya zviri pai pamhete kana mwakushanda imimika munotoshanda muchise mari paini pamhete iyi. Saka mukaitenda musikanyatsi kuitenda nezvakanaka. ndakakumbira kuti vechiuya panapa ngavauye nemhete yacho. Ndakatokumbira kuti endai muuya nemhete yacho kuno kudare abvunze kuti vanaye saka munozvizi shuwa rimo wakasvika pakufaga asina kana kumboitendera mhete yake shuwa dzirichumba shuwa kwako anochopesera aisa padera pemarata
unoirasa uwa uneteke duro ndiyo. okay anu aya atitaurira zvavakaita vachitsigerwa havo ndi headman Mukondomi, asi nyaya yemuri kutitaurira ndeyekwachifu Mundima. Muchozopa feedback kuna chifu Ngorima. Ndizvo? Andirika? Nemupurisa wacho uya kwachifu Mundima uya hapana. Makapuhwa zvinhu zvekuti munoita zvamakagutsikana ndizvo mesa, handiti? Saka zvamakuda kuchoita pakakuti muchidini muchizadzisa zvinodiwa, ngokuti ndazwa kuti zvikari zvingani zvitatu. Hatisi kuda kuremerwa ngemutoro. Muruzvizwa here? Muruzvizwa here apa? Mune vabatsiri endi kana zviro zvichizwi ngatiite toitire pamwepoka. Ava vana vechitaura kakupera chiabatsira iwo, nekuti matendere amakaitawo nemari yacho mwakatoita yekupuwa. Mundoti ngatihambe zvibve kwendiri. Mukaramba muchiramba muchapedzisira makuita unga ndima muchikanganisira aya, ngokuti aya ari kutenda kuti kumba kwedu kuri kurwadze chiro chinodaro. Ndizvo here apo richi? Alright, wangu. Ndaida kukumbira kuti mambo azive kuti ng'anga yauya pamusha apa yakabvise makona avazopataura pamudunhu renyu. Mwamushama. Makadini? Makabviswe makona, tokumbira kuti zvibude panapa. Makabviswa makona. Baba, pamhatso penyu tuzwa kuti hanzi pakabviswa makona. Muri kuti chiko nazvo? Akabviswa eya. Ndiani wayashandisa? Anditozivo. Order X. Order. Mweya kana wauya peuri hauzouziva kuti. Saka musamuseka ngoti tiri kubatsire zvemweya. Ndokusaka tichiende kung'anga. Mabhinya kana mweya wacho wasvika apa here, unozoti yandakauraya. Kana mahure chaiwo chaiwo anozoti asi chii ibvuri. Saka ngatichibatsira nyaya yababa yakasemweya kuti tione kubatsira ana aya. Tikabatsira tichiti ndiwe stereki ka. Right. Independent kwenda ngekuti vaforichi nedare pamambundima nemvuri yawo. Vanonga vanga vari kuita zvemweya zvinoita kuti mweya unoita kuti asazoziva makona ayo kuti shwa ndanga ndine gona rakudira. Ndaida kuti tidzuke kuna vaforichi. Titi mwapari sofa pane doro hari nhatu dzakataurwa dziana vaforichi atitika. Nemombe nhatu manembo dzichii zvataurwa apa. Mwache mwambonacho ngwaine chinga chii. Kuti mukutarisira kuti muchazviita rini. Pana chendakendana. Alright, hapana chemwati mwanacho mukutarisira kuti mungazviita rini. Mari ndiri kunesa. Mwoyo wenyu uri kutarisira kuti mungazviita rini. Ana ari kunetseka. Pewaiuraya anhu yauraya. Handiti nemukadzi wako wakaroora mwechikambisana kuroya kwenyu. Ana anga asiripo. Zviri kuzi chaputika manje. Chiripa. Mhete yenu nayo. Usasundidzire bvuri kumhatso kwaanhu. Wapapi chete. Kana pasina izvozvo une munda kutengesa munda ndofambisa nyaya kuti hanzi zvinhu zvifambe, arikuda munda akawanda. Boza anhu ari kupera. Urwere hauperi. Iwo wakura unoti hanzi inini ndikarwara nyange ndikadai hangu hazvisina basa. Sirawo ana ramangwana rakanaka rakajeka. Kwani kuti hanzi iwo unofamba mumadhaka wapedza wosira ana zvaka wapedza waromba wosira amweni anhu ari kupetera kumasure ngozi. Anoenda iri ngozi yacho? Aanoeri murarama mune zvakanaka. Gadzisa chinhu chako unyaya isati yadini? Usati waenda apo kunoita. Ndaide kubvunza vavaforichi. Muri kudai ere kugadzisa nyaya yacho? Mubatsiro. Ngati muri kudai ere kubatsirwa panyaya yekuti mubatsirike? Ndinoda. Saka pamusoro daiti ngatangise kuti adaidzisa. Anazwewo. Ngati muri kudai ere kushanda nyaya yekuti ipere? Ndinotoda kuti mishando ipere. Saka mungapa kuti kwai handina nechane pekuedza. Kutadza nepfungwa yekuti ndingadai kana kambuti hako munda uya wabota wako nezvaumwauswa.
kana iripo zviyani moti nguva imweni kasimunda kangu kari pakati paya ndikaboka dai zvinga ndikabatsirika kuti mambo azive kuti shuwa mune shungu yekuti musatoramba mweibvi hero hero kungadedekani anonamata chiefm pari pasi saka ndozvi zvemurutitira mambo ndapota jesu danho akachena atokwanisa Mwari adanho akachena ende taura chokwadi ukati hanzi kana ndio zvinhu zvemuri kuita wapedza kuya kuna mambo woti hanzi ye wofishafishaka wakatoita nyaya yako pedza nyaya yako ko muchechi wacho munoparidza wani mwechiti hanziya zvinhu zvakashata ndimwe wacho mwakutoshata zva ndiwo yaya mudhende yakuti ndada kubvunza komana imwe munhu makaenda makabuda mweya unowu unoita kubatsire baba imwe musevanhu munhu kubanza unobatsira mweya uyu wambuya uyu hama dzacho pachadzo dzambuya dzanga dziripo dzakati imweni ndimwe azikuru ambuya akubarwa azviti kuti mungaisepo chipeneti wazvitoitini mbuya yenyu baya baba yenyu ndo zvakabhuya hama dzaambuya zvakazi iwewe forishi iwewe ana ako awakabara iwewe munobatsirana nehama dzimweni haikona kuti ana akabarwa ndimbuya pana mukoma pana bamunike yabankuru nimina bakuru tisisu manje ana aningi nawo tisisu nini asi mweya uri kushanja ere muri uri kushanja kudai aingari baba munene muri kutaura ngekuti ndo baba imumuzi mwenyu angati ngekuti anangu munonga mwaipangana nababa uyu munhu mutorwa unobva kunze ana sekuru asaifana kupindemo kuvhara vasukuru beti ngateidai manje baba zvemunazvo ndo zvendinazvo imvi dzemunadzo dziri pana tandochena taharoi endi wechibuda pachena saka baba ngatiite ana baba anakira kuti vana vasadini vasasara vechitambudzika ngavasare vechitambudzika ndatenda matendere mwakaita ochiziya mati utode kushanda ndaya baba muri kudai kuti zvipere zviro zvino mubvunzo mambobvunza munoda ere kubatsirika chidai manje baba wangu mambo we mashoko akabuda akabuya akadaro ndaikumbira kuti musvikise kuna ana kuti handina chiro ndionewo vana woye tipedze ndai ino tozonisana kudai ndotsvaga ndakadai mabhanana ari itai ape ndo basa rawo rakagare zoro sangami ndaikumbirawo kuti ndidetserekewo panyaya iyi munditaurirawo vana vangu kuti ini ndakashaisha makashaisha kudini kuurayapo zvine basa racho kureketa zvakatoitika neniwo muchanditonga pa aforishi imimi nyaya mwapedza tade kuti titaure bhozi kwamunoenda kunana Chipinge kunana Chimano mashoko anondosvika vana mwakanovatorera protection order kana peace order sanditi ndiwo vana motoda kutaurai kuna mambo shoko ndakavatorera nangu ya peace order kuti handichatauri nawai ana anaya pamusoro woraya handiti woroya wapedza ona nyaya yangu yakunetsa wapedza woenda kuisa peace order kune vanhu vada kuitira nyaya anhu achoda kuti aperere kana kuti kwakuenda kuisa peace order kuna mambo kuti mambo afani kutonga nyaya yangu kana protection order unongoitisa kuti uitira nani kuti iwe uchipedza anhu uite muroi chairo unopedza anhu singaonini singarapiki anhu ipera era kumana kana baba kana makatora onini antisera sekura yadai zvaibvira aende kobvise peace order yawo kwaakaita ochitaura neana aya
ana aya atikazi ngaende kogurisa peace order totangira apapo azviite inini ndiripowo pakundotsigire chini peparo iroro rinonga rakaiswa riya hatipotyani naro baba ini kuite zviro murunyararo kwamwakadini kwamwakaita pasina kupopoterana mweichiteedza murunyararo mweiteedze chamwakazwi muite. Inini nyaya yapa kuti chii chacho imimi chemunogona kuofa kuti mare ichiona kutanga kutsvagika yekuti muende kobike doro zvikari zvitatu zvamakataurirwa nemwombe 3 dzamwakataurirwa. Chii chichatiwanisa mari yekuti doro iroro kana kuti kuripa ikoko kuone kuenderera mberi. Pamusoro patavenu apa tingatenderera ngokuti wabvuma saka vazopuwe pfungwa yekuti ngadini ngachombogure munda wavo kana zvichiita kuti wane pekutangira kuti vanengane dambudziko nemari mambo ndaite nditsanangure pamwe panenge pangakonekesa vana ava vana mai awa avo vana mbuya awa nazvaizvi ndoti avo vanoberekwa ngemukadzi wechipiri wechitatu baba avo anga ane akadzi akawanda saka vandeve imwe imba yacho avo vasara vari kwavo ava vane vana vavo vari kwavo handizivi mukomana wavo ari kwere izvi zviri haana kuuya kumba kwakunoko kuti havanongunaira ndiri kuti ava vana vevanun'una veimba yechitatu ava vana mai avo dasai vari kuti mbuya yedu haasiri ndimainini avo ava pamwe pane zvisinyatsozwisika babaya ane ana awo asiri panapa asi kurwadziwa pa akamirana babaya nasaya kwazwisisa kozoita ari kuafekitika ngeaya saka aya anambuya akaurayiwa ndiwo ari kuafekitika saka azviti kuti abvise mari kubatsira aya saka ana awo asi kuuya aya ndiwo anofanira kubatsira awo kuti pambuya aya hatigurisire vanjira yechimoyo baba uyai naana enyu pana ana enyu mwakabara aya anun'una ake awo anun'una ouya ese ogara muone kukumbira shoko ndo anyazobatsira munonga afana agara pa enyu ana mwakabara ndaida kubatsira papo akatochengete pamusoro ndaida kudai pamusoro ndaida kubatsirwa atengese munda tiri kuti baba aya ndambogura munda wachona uwo kuti ana aya arwadziwe akugurwe munda kuti ana arwadziwe airima nacho mune maanorima kuti mugurwe kuti abude mwaanarwara nawo wati wewe anodhakashaisha tendiyo pakagurwe munda wake unorumba kuuya kuti yei munda wangu uenda utamo wechianhu munhu unongochurira nepainenge ainapo kwete zvandobatsirwa akatobereke maoko kumusaka unongochurira ngehono yake Mona sokuti nyaya iyi manje miro yaita babaya atenga nyaya yawo atenga nyaya yawo ndiwo ane zvaakaita saka ane zvaakaita iwo hapana paangabatsirwa asati amboisa zvinoodzokera papoindi yataura mambo yekuti ngaambogurawo pisi remunda kana aiti mari andiioni aifanira kugurawo pisi remunda oti ndatengesawo apa $200 chindibatsirawo akomana wayo tiende kodini uri panyaya iyi kwete akomana aya awe kubara order ana awe kubara ari kupiwa nawo airi ari George umwe uri kuharare musikana umwe uri mwamutari umweni uri pachi zvakanaka zvinoda kuda kutite order zvinoda kutite panapa amwe ari kuSouth Africa ari kwese ukoko of course ari kutambudzika ichitambudzika kudaro akandofanana neanhu ari paground ko tikamboti hanzi tibetsere muri yacho yese techionesana naaripo acho uri pamutari unouya then ari uko ozouya zvinopinda kutibetsera maningi pane kuti hanzi haana kana nekuuya kungochema-chema ari kuchema-chema ndiwani
unodaidzira kwa Mutare acho Mutare neSouth Africa kudaidza ari padhuze acho then ozokuwa zvingatibetsera maningi. Mambo ndinoda kuti muri right ndichitsigira vana vavachawirirani. Ndakatombosvika pakufonerwa nemusikana ari paMutare echiti muri kuda kubvunzurudza baba edu nezvakadaro muri kuati vadairai moziva pamafoni muchitaura dai pane kakukakavadzana. Ndakangoita semunhu mukuru ndikaibate zvakanaka, asi ndaikumbira kuti vana ivavawo for sure ndavauye nekuti havachawirirani neavo. Zvakanaka. Chetingakwanisa kuita kaire ari kuramba kuuya asvika padhibhi ngadhibhwe. Saka isusu ngatingodhibha aripo acho echida kuuya anouya anofonerwa. Musi wechitatu munonge muchisimuka baba zvitsvagai zvekuti muite. Musi wechitatu ndichange ndichimupa mupurisa wekuti munhu aite nyaya yenyu. Uri Harare neMutare unofanira kunge aripo. Kana ari kuSouth Africa achikwanisa kana kubata zuva iroro anofanira kunge aripo. Then tichionesana zvinhu zvese bozi mhete magara munayo ende mweya wacho uri kurwadza anhu. Tikada kutarisa mweya 1 wakabatwa paida kubatwa mweya minganai mwiri. Saka umwe wacho uyu ndimukoma yenyu muning'ina wenyu mwaka muning'ina wenyu mwakauraya nemukadzi. Saka utochemawo kuti hanzi inini ndibate iwo muzwewo zvinhu zvirundini maita basa. Mukakwanisa kuenda panyaya yenyu ndichamupai Mr. Bowari na Mr. Chimwe. Bowari na Chimwe. Zvakanaka ngasununguke hawo. Chienda kubanze musi wechitatu Bowari na Chimwero muri kuenda koita case iyoyo ngaifambe zvakanaka. Maita basa. Mozona mpurisa yenyu dare rapera. Ndochipondora tete. Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. Ndochipondora tete.